comedian anozivikanwa munyika yeZimbabwe nezita rekuti Willow oita maroro pamwe chete nemukadzi wake uyo waanozivikanwa achiekta naye makomedi, zvinova zvaita kuti veruzhinji vafare vaise mufaro wakanyanya. Sezvo mifananidzo yangoerekana yobuda pamasocial media ichitenderedzwa naiye Willow achizivisa maererano nemaroro ake, zvaita kuti ruzhinji rwese ruuye ruchipembera. Kusangana kwatinoita zvakare pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya nenhau dzine mufaro uzhinji kumacitizen emunyika yeZimbabwe aya ari kuti congratulation the biggest comedian Baba Noku. So Baba Noku vazhinji vanovaziva vachinzi Willow. So abudisa mufananidzo akagara pasofa nemukadzi wake apo pavanga vachirakidza kuti vari pamaroro avo, sezvo pakanyorwa zita rake rekunzi Wilson, iye kumakomedi anozoroti Willow, and also nezita remukadzi wake rakanzi Precious. Zvaita kuti vazhinji vakasiyana-siyana vanoshandidzana naWillow munhau yezvemaskits kana kuti makomedi vopembera vachiita congratulation pamwe chete nemasupporters vanosapota makomedi anoektwa naWillow vachiti congratulation my brother. Vamwewo vachiti chibaba icho, vamwewo vakati congratulations, so happy for you. Vamwe vakati muchato happy and super was in the mix above or kugraduate. So vanhuwo vari kutaurawo zvizhinji vachipemberera pamaroro aitwa naWillow. Vamwewo vachitaurawo nhau yesupa raanobuda naro akaritakura pamakomedi anoita, asi ruzhinji ruri kufara. Ndiyo yemumwe mufananidzo yamuri kuona iripo paskrini yatakwigirai pano paHarare Networks patinokuigirai nhau dzinenge dzichiitika. Tokutendai nekutsigira kwamaita.